vapostoli vaJesu. Mogara makadaro mumwoyo wenyu, vazvinzwa. Haikona kushanduka kuti pamwe hombwe yemunhu, pamwe hombwe yesatani, pamwe hombwe yemunhu, pamwe hombwe yenyoka. Hative vapostoli vana Jesu ari mumo, vana Mwari Baba naMwari Mwanakomana Jesu mumwoyo yavo. Ndo vapostoli veAfrica, vapostoli veAfrica, chiedza chenyika, vanobverekera nyika ine rima, vemunyu wenyika vanonatsa nyika yakaipa, nyika vanhu vatema veAfrica. Haleluya, vazvinzwa. Hamuzi venyu muri ugaro hwaMwari Baba naMwari Mwanakomana naErnest Paul Magramazva weAfrica. Izo kadicho wonderful. Nyika tatora muzita raBaba neraMwanakomana neraJesu Kristu. Hakuna kusua, hakuna kusua mlima ya Mwari. Mwoyeni zima za Mwari, mwoyeni ugaro wa Mwari. Gloria, orama vakagarwa naMwari Baba naMwari Mwanakomana, muchinzwa mufaro mushamisa. Gloria, yakaitwa number 1 mudenga. Number 1 ya machechi mudenga anditi. African number 1 mudenga. Mudenga mwaMwari Baba, mwaMwari Mwanakomana, mwaMwari Mweyamuchene. Haleluya. Tiri ugaro hwaBaba wedu Jehova Jesu naJesu Mwanakomana wake, Jehova Jire naJesu Mwanakomana wake. Ndiwo upenyu hwedu. Ina handina wangu, iwo hauna wangu. Kuzifudza wai zangu, kuzitengesa here, kuzifudza mombe zangu, kuti ubaye uchidya nyama here. Nono zvakaita miviri yedu. Miviri yedu ugaro hwaMwari Baba naMwari Mwanakomana naMwari Mweyamuchene weAfrica nepasi rese. Mazvinzwa. Ndiani wakamisa hondo yake muchiereji yayoparadza nyika? Ndiani? Ndiani wakanzi naMwari Baba Recreation of Africa. Kukusukwa kwenyika yeAfrica iyi ndiani wakanzaro? Zvino ndiani anodzora vanhu kana vafa kuenda kudenga nguva isati yakwana? Zvino ari kudenga